Madokachere mabuja akanaka tauya ano nhau dzanyasi zuwa rochishanu mumwedzi uno wanyamavhuvhu. Ipapa tiri kuringa nyasi kumapurisa kwadoka iri batai murefu batai mupfupi. Ipapa kumasvingo kwasungiwa anonzi Lucas Slavia. Kwai asungiwa kuti kwai agoburitsa vhidhiyo padandemutande achireketa kuti kuZimbabwe kuribe magetsi. Ko kuno manyepo chere unotoona kutoti wakuru kwedu wanenge wakubotoka nzerodzo dzinenge dziri kutora musheba. Ipapa wagomaendesa kudare rodzimhosva asi kudare iko kwakuribe magetsi pokare. Kuno manyepo ndoapi ngawati nyepe kuti zvii zvaareketa zvisiri zvechokwadi. Unobva waona kuti wanhu awa idiwo kundomakirira kuti munhu wekuCzech Republic asi nyika yache iribe kana mhosva nemunhu inoramba yakazvimirira zvayo yakazvinyararira kutodenhana nawo kwatakuda kuita kuku. Ndikaiti zviringe ipapa. Daniel Molokele nozuro kwai agoti ndagoenda kumapurisa ndagodanidziwa kuti gouya ino ndikaenda. Unobva waona kuti idi wari kuita so huku yadamuhwa musoro iri kuziva ba kuti yoita sei. Pokare kunzvimbo yohwange ibodziyo kwai Promise Munkuli agosungiwa nemapurisa paribe ari kunyatsoziva kuti zvii zvari kuitika. Asi wamwe wari kureketa wari kuti Elias Munkuli ndiye apuwa makore gore ribodzi rokugara mujere. Kwai wakaenda kovhima wakabatiwa waino musungo yomhuka wakabva wabatiwa pokare nhomhuka yakaurayiwa. Kuno tsawo yenyama iyi yabva yaita kuti varume wapinde pamushishi chaipo. Ndikaitione kuti zvichapera mushechere ipapa asi zvinorwadza fani. Wanana Matai nowabiache wari wana kureketa kuno wachirimo mudare rodzimhosva wanziwo wagobenhuke mangwana kudareko nyaya yawo ichipedzisa kutongiwa. Izvezvi kuti wachapuwa bhero chere kana kuti wachanyimiwa paribe ataziwa asi tinoona vachipuwa bhero apa kana kuti zvinoita izvo zviya zvekuti rinoramba richindotekaidziwa richindoendesiwa mberi nokuendesiwa mberi nokuendesiwa mberi. Ndikaitione chatorwadza Robson chere ati aone abaye machiremba. Zvakaita kunyangariwa izvi. Wari kureketayo kuti kwai machiremba okujere anouya musi wechipiri nomusi wechina kunoamirira kuti waone kuti wanouya chere. Apa zuva ramangwana Robson iyo anenge ari kudiwa kudare rodzimhosva. Unobva waona kuti akatadza kuoniwa mangwana anofanira kuzooniwa china kana wakasati reketa pokare kuti wabenhuke kudare musi wechina. Kurova pakazvimba zvinorwadza izvi. Anonzi Last Chinoja kwai anzi pokare wakaita zvokuratidzira iwewe mwedzi watabvayu kunoti akusunga tokuendesa mujeri. Mabuja hwendo huno rekai tione kuti zvinoramba zvakadari izvozvi. Hino ticharamba tichikuringa tichikunyepai. Zinasu yagoreketa kuti wakuru wayo wanosvika 44 wakanga wari kunzvimbo yozesa inofundzira vanhu vozesa iya wari kuita misangano yavo ikweyo wakabva wakukurwa nemapurisa. Kwai wachindorimo waari kunzi anga wabhadhare mari yokubvuma mhosva, admission of guilt fine pachirungu. Kuno wazviramba wakabva wanyora tsamba nemagweta anoira kodzorodzo 1 kuti imi tiribe chatakaita, tiribe mutsebwede yatagoita agotisiyai tiende, tiribe kana kubhadhara nomariyo. Heno rikaiti zvione izvozvo kuti zvinopera sei. WaZimbabwe wanogara munyika yeSouth Africa wari kuratidza ushingi chaihwo usvinu. Zuva ramangwana wari kuenda kumuzinda weZimbabwe koratidzira ipapo. Wari kureketayo kutoti makakwidza mapasipoti zvakanyangaritsa ndosaka tiri kuzvidaba. Ende zvakandoitiwa vanhu vanogara muSouth Africa mo wari wekuZimbabwe. Unobva waona idina yawo kuti pasvinu baba. Asi rikaiti tigotenda kuti hurumende yomuSouth Africa inozvibvumira kuti vanhu vaite izvozvo.
kuita zvinoita hurumende yekwedu iya. Kwaiwarungu wairi mapurazi ino muZimbabwe muno wagoramba dhirira kuburitsiwa nohurumende kuti wagopiwe mari iri mari inenge yakachengetiwa nohurumende, wachizokona kutengesa mapepayo omariyo kuti zvivaitire mari yawo, magovernment bonds pachirungu, kuno wazviramba. Ngawareke kugoramba wachirepesa ura watondondo kudai. Wari kukangamwa kutoti hurumende iyi ikachinja, tikuwapa kana sendi ipapa. Aiho, rekai tirambe takaringa. Nyasi Jeki Mpofu aikiwa nawo munangarwa. Rekai tinoti mweya wache urambe wakazorora murugare. Wazhinji wanhu wagotovhunduka kutoti ko munoita kumhanyira kuda kuika munhu kuita zvokuti achengeteka ari mupenyu. Kambo kauzai chipanga kokuti zvichandibatsirei mwanangu kabva kaburika ipapa. Rekai tizvione kuti zvichamubatsirei izvozvi. Tinoramba hedu takandoringa. MP wobatoro CCC Constance Chihota abenutsiwa kudare. Akanga adzingiwa naChabangu kuno wazoburitsapo kare kuti takaita kukanganisa kunyora zita rache. Unobvaona kuti tikuitiwa kutambiwa nesu chaiko, kuitiwa muembe musvinu, asi rekai tirambe takazviringa hedu. Kwaipapa kuno mumwe muZimbabwe atenga bhuru rong'ombe mamiriyoni masere omari yomuSouth Africa, 8 million rands pachirungu. Unobvaona kuti wabedu wari kuziva zvavari kuita hawo. Rekai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinoperera papi, tichiti makorokoto. Wachiwenga wagoburika wari kureketayo pane imwe vhidhiyo kuti kuna vanhu vari kujairira, vari kureketa mutsepwede, wachireketa pwito dzokuti kwai ini tinoda manhingi, tinoda nhingi, kwai zviripo pamubato reZANU-PF. Wari kuzviziva sei izvozvo? Koiyo pawagopinda paya handiti ndizvo wagoitapo kare. Rekai tione kuti wachazvinadzirisa sei izvozvo. Tinenge takaringa nekutoti pari kuningisika kuti pachaita kukubana kwevanhu kuzvinu ipapa, wachitiza wachinzvenga, zvese zvichindoitika panzvimbo yebodzi panguva yebodzi. Mvura yokugaya magetsi kudhamu roKariba kwaiyasara zvikamu 10 kubva muzana basi. Zvinoita kuhwadza mabuja, kuhwadza kusvinu chaiko, nokutoti unenge wakaringira kuti mvurayo irambe iripo, magetsi arambe achigayiwa zvinenge zviri nani. Kuno hwendo huno tikiita kuita kukwana nawo chaiko. Kwaipapa pariba ari kuziva kuti zvichambopera sei, asi nyika yeZimbabwe noZambia zvagotonzi zvideredze magetsi azviri kugaya nomvurayo. Wari kuringa zvokumhanya wari kutiti mugwicho waJojo Charamba pokare nomugwicho waRita Makarau waenderera mberi pakumhanya kwawo. Rekai tione kuti wachasvika papi chaipo, tigozokunyepai zvinenge zvichiitika ipapo. Asi chatinoda kureketa, paribe chokupembera apa, paribe chokupembera kwai mwana wenyoka inyoka. Rekai tirambe takazviringa hedu. Nozuro kwakatambiwa bhora, Bikita Minerals noArenero zvikandoita 0-0. Pokare kepekepe yafara ijere ZANU-PF yakaja FC Platinum nokabodzi kwa0. Chegutu Pirates pokare ikajiwa noHighlanders Highlangaboso notuiri kukabodzi. Ipapa Teo1 noHwange zvakandoita 0-0. Bulawayo Chiefs ikaita kabodzi, Dynamos ikagwedzawo kabodzi. Zviva zvapera zvakadando. Ticharamba takaringa hedu kwazviri mberiyo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa, kambani yeSAB Miller kwaiyagozobvumirana nehurumende burikidza nobazi rinoringa nokutoriwa kwemari dzomutero SARS pachirungu kuti wagobhadhara mabhiriyoni 4
omari yemusouth africa yochikwereti ndokunotaka uku hurumende uku kaitirambe takazviringa. Ipapo kare sazi yagoona kutoti zvainge ida kuita zvaida kunyangariwa yagotiyo yakuita zvishoma yombomira mbichana kureketa kuti wanhu watande kubhadhara mari dzomutero dzakaingidzira zvakanyanya. Kuramba chizvitenda izvo dai zvaramba zvakadando. KuZambia kwatovhundutsa vazhinji vekuZimbabwe vanga vakaringa nokutetekera kuchireketiwa kuti nyika yeZimbabwe ichapa nyika yeZambia mamwe magetsi wachitenga. Panga pari bari kuzviziva wakomana tikaitirambe takazviringa kuti wachazviita sei ipapo nekutoti magetsi edu agara ari kutoshotesesa zvokutoti rekai tinenge tichiringa hedu tichikunyepai kuti zvinenge zvirimbopera sei. Asi wagoti kwai magetsi avachavapa njoma nhoko okuti manhoko songuva dzino kudari wotanda kuendesa magetsi kuti wape kunyika yeZambia. Kana kwaedza wobva wamira zvokuendesa magetsi kunyika yeZambia. Pakaita kunyangariwa. Nyaya yedu yokuda hwange yokuda kariba iyi inenge ichatiparira. Rekai tirambe takazviringa ipapo. Hurumende yekuNigeria kwai imwe nzvimbo muLagos yagotopa vanhu mupunga ichiti endai kudzimba mureke kugoita zvokuratidzira hede idi zvakaita kuoma chaiko. Rekai tirambe takaringa hedu kwazvinoperera. Nyika yomari yatiyo sahwirano nyika Ukraine wachahudaba kureketa kuno nokutoti Ukraine yagoreketa kuti yagopa wapanduki zvimwe zvezvinhu zvawagosenzesa kuwira hurumende yomari. Tinenge takaringa kuti zvichapera sei tichizokunyepai hedu. KuBangladesh watobisa izvezvi mumiriri mukuru womakurukota prime minister pachirungu. Imi pakaita kunyangariwa heno kuti zvazvadari wachaita sei peno wachandosiya zvakadando asi masoja anenge ndiwo akutoda kutora nzvimbo yacho. Kaitirambe hedu takazviringa. Uku kuBritain vari kuita zvinorwadza kuita unge heno idio zvinoita kuhwadza chaiko. Vari kuita chikarabha chakasimba chisvinu chaicho. Rekai tigoringa kuti zvichapera sei tikundoshuvira kuti wanosungiwa zvigoite zvisvinu. Ipapo mabuja rekai tichigumire hedu pano ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.